paka mu studio vapindira kapapa Isabel Boshongora Washington Marimira lekezani katimve kuti lero uno aratipatiraniko baba Isabel papa pati papa Isabel zviri seiko mwanakomana wekudimba zvakarongeka chokwadi zviri kubuda sweet chero neni kungobvunza zvangu zviri kubuda nice ndiri kutozviona kani ende unoziva nzvimbo dzinofana kumbopota uchimbobuda uchienda ndizvozvo uchimbodzoka uchidzoka muzukuru anga rasika kuti ndimere Samu hanzwa ndisekuru kuinda kutsukirira kuita keda ndikati keda ndakandiri kontutu yes Samu ndandiri kwa Bulawayo vaudze kuti weather yoko Bulawayo kwanga kuchitonhora kwanga kuchipfunirira nguva yatakaona zuva ndonguva shoma yes yakawanda tanga tiri mubvute tichibikwa isona kedo chaiwo aiwa regati ngopaka kutenda kwa Bulawayo kontutu mati south aiwa mati north yes vese vanga variko even nemamaprovince vakauya kutrade fair vachele chovicho Zimbabwe zvinodakadza asi ndoda kukuziisa mburi yeZimbabwe kuti chimuti chinozivikanwa kuti chiri hey mzee chikanyemba kanyemba atizokwanisi kushanda musukuru tinozviziva kuti shango dzokunakirwa saka mamwe sessions ari kuita seka national film chibatwa kudaro vanongozvichwaomba ruvhuruvu mabhurubhuru zvinodonhera pasi kana mubaibhiri zviripo sorry nasi makabatira kwavateereri iko kwa Bulawayo vachikwa ndakaenda zvasingaite kuti ndingozodzoka ndisina chatatura hanzi kudiniko mwana akarowa boyfriend yamama kupela ndava aizviziva kuti boyfriend yamai zvokutozviziva kuti zvamuri kuita zvika makutotinyangadza muri kutinyangadza zvamuri kuita zvinhu cheshana ndega ndobva ndarwa but nyaya yezoenda pakadzika Zimbabwe patakaitakira tiri kwa Bulawayo yange chiri nani izvozvi kufamba kwemazuva amai kumakunde jekesa muzitu kumakunde kufamba uko yadzika baba pati ayadzika batai makadaro ndobvapo ndopinda pamutoko pachifi chimoyo apo kunyorera pfene pamapfuno baba vari kubva kurufu kwavanga vaenda nemukadzi wavo ndombi kunosvika kumba vapinda mumba ndokutaka kurwisana apa ndikokupa mbijana vari kuti vekurwisana kudaro amai vachimbotaka kuchema yanga yanguva yekuti vanga vatorara chikonzero vanga vangosara vari ivo vari marisecha sevanhu vari mubhedroom avo mwana kunda akufa apo baba vachirova amai mwana achibva apindira mumba ndokoti amai vari kutorohwa apo baba vakatsika musoro vari kuzama kuswerera demo mwana akati amai unofeka ndokungobuda panze ndokunonga chidhina ndokuchirovera pasi pisi yakasara iyoyo hold on zvakazoitika kumberi ndikupei zvakaoma nyaya iyi ine rufuka pakafiwa ramba wakabata muteereri mudhara wekwarusape akudanyana nemwana womukadzi akatomba mwana ndikataura nyaya yekuti amai vari kushukurudzwa Zimbabwe nenyaya yekuti mwana akudana Zimbabwe nenyaya yekuti mwana akudana nababa amai ndova kutiti amai nini vari kutotuka kuenda kufoshwa nyaya ikaenda kwamambo ikatongwa ariko akashivadzira kuti madzimambo ariko vari kutonga yakazopinda mapurisa mukati baba achibva bata vakandwa mukati vakandwa mukati svikanzi nemurume ari koti handizvizive zviri kutauriwa inini handizvizive svikanzi no problem koti ine zvainoita takutora mwana chiende kumateeneches achibva abuda kuti baba ndo muridzi wemwana vakapa mwana womukadzi mwana ndobvanzi 20 Zimbabwe baba vakapiwa 20 makumi maviri rambai makabata ipapo vada kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge chida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisingaitatize iyi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 musadzibhipa musatambira padziri musafana neprivate number kana mukangonzwa kuti ndibhozvo icho tsudzurai ndikwanise kusvika panzvimbo ipapo ndinotenda muri yeZimbabwe.